Mbandiri muhope ndakangonzwa saka ndakazopepuka mangwana achona ndaihodha ndichizvitengesera ndaifamba kwese kunosvika kuGerenara. Tirikusangana zvakare pano paChirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Nhasi uno tiri kukuwadzana extension uko kwataenda kunoona gogo Damson vakaita tsaona makore 2 apfuura. Iko zvinoizvi upenyu hwagogo hwakavaomera. Ngatinzwei gogo vachitaura kuti zvakafamba sei. Gogo, tauyawo kuno kukuwadzana extension. Toda kunzwa kuti imimi muri kuti kugara kwamakaita apa imimi muri kuona kuti muri munana. Mungatitsanangurira kuti chii chakaitika kusvika muti nini mararamiro andotete nezvika ndotoona kuti munana chaiwo waMwari. Zvakaitika ndaibva mutaundi ngari manheru. Ndobva ndasvika panonzi paN Richards. Ndakangobatwa nehope. Ndobva ndarara. Ndarara kudaro ndakazoshamisika ndakuita kunge munhu wapinda mugomba ndiri muhope ndakangonzwa nyambiswa accident iyo ndiri kuhope ikoko. Saka ndakazopepuka mangwana achona ndiri muParere Nyatwa. Kupepuka kwandakaita vaitotaura zvichinzi izvi zvakona izvi usiku hwese vari pa oxygen. Ndokupepuka kwandakaita ndakakuita zvokuvhunduka ungoti ndopa wakati vamuka. Ndamuka paya vakatora nguva vasina kutaura neni. Vakazoti paye ndopa vakatanga kutaura neni zvikanzi mama mune hama here phone number yehama yenyu. Ndikati ndipei handbag yangu. Zvikanzi mama hamuna handbag makaita tsaona nezuro kumanheru. Ndikati mirai nimbofunga phone number dzacho. Ndobva ndafunga ndikati ndobva ndavapa phone number ndeye mwana wangu musikana ari kubudiriro. Ndobva vafona payapa ndopa vakadaira mwana wangu uya akashoka nokuti akazokanda foni kune murume wake ndiye akazodaira. Zvikanzi chii chakaitika. Zvikanzi vakaita accident manheru amai venyu vari kuno kuParere Nyatwa. Saka mhanyai nokuti kuri kudiwa zvoda kuitwa. Hapana chati chaitwa, mhanyai. Hanzi ndokumhanya vakauya kuParere Nyatwa kuya ndokunditora kuendeswa kumaAvenue ndopa ndakatorwa matest. Vana vakavhunda zvavakavhunda zvikanzi amai ava makuwariro avaita vanorarama here nokuti apa paibuda ropa musoro wese kumeso kwangu kwakatota pakachikoka apa. Ndakati miromo yakaita zvokutosonwa iyi rurimi rakatodambuka iri gumbo rimwe iri rakachikokawo futi rakaiswa simbi iri ndo rakakwadabuka iri kusebuka panenge iri pajoini chaipo ndo pakavhurika irori iri ndo rakavhurika. Saka vana vakashamisika zvikanzi zvavari kutitengesa mushonga amai vadai vanorarama here. Zvikanzi aiwa mirei tiende zvatabva kumatest. Matest ari kuti vatorwa nemax-ray vakatorwa maskani. Iri kuti vakakuwara apa ropa ramuri kuona rakabva apa rakawanda asi miri wavo wese hapana pamwe pakakuwara kunze kwemuromo nemukanwa. Zvichasonwa zvichagadzirwa negumbo iri rakachikoka asi kurarama vanorarama. Ndo pakatanga vana kutenga mushonga muchipatara. Ndakamugara pambedha ndakaita 3 months wechi4 mwedzi wakupera ndo pandakabuda muchipatara. Ndobva ndaenda kubudiriro kumwanangu. Ndakagara hapana chandaikwanisa nokuti ndaitakurirwa mumagumbezi. Ndo pandakaona kuti ndapa mwana punishment. Kugara kwandaita kumba kwangu kuya toilet iri padhuze pamablocks. Ivo vachiri kuvaka mastendi awo mahombe. Saka zvese ndaitira mumba. Saka ndikati mwanangu ndoda kukusunungura ndiendewo kuwadzana. Ndinokambaira kupinda mutoilet mwanangu ndagarisa ndiri kundo tarisa goreresa uchingondichengeta. Ndopa akamboramba mukwasha. Mukwasha akaramba kuonekwa kuraira kwandakataurira mukadzi wacho mukwasha haana kutaura neni. Akarwadziwa zvokutoti ndopa patakaenda kuParere Nyatwa ndobva ndarapwa. Pandakarapwa ivo taifungidzira kuti musi wandicharapwa ipapo pandakaenda kunotariswa ndichadzoka kuno kumba nokuti ndatakura zvinhu zvangu. Ndobva ndapuwa mbedha. Vanitarisa zvikanzi havasi kuenda kumba nokuda kuti gumbo ravo raita infection yaitika iyoyi takutoenda nawo kupi wakutoenda kuadhimitwa. Takutoadhimita nhasi ndobva vandaadhimita paya ndopa ndakaenda kunotorwa manhingirikini max-ray ndobva waona kuti raita infection mubhonzo chaivo makuwara apo. Ndobva ndabviswa ndakaiswa simbi apo
ndakaiswa simbi inspection yakaitika ndeyesimbi ndobva yabviswa simbi iyayi haina kubviswa ipapo yakatanga ndanogezwa gumbo ragezwa gumbo ndazodzokera kuti vanonditarisa gumbo riya zvikanzi hazvisi kuita nadhokota akanditarisa zvikanzi sei makasiya amai vachienda nesimbi dziri pachena hadzibvumirwe simbi kuenda kumba ngavaende futi kutheatre ndobva ndaendeswa futi kutheatre ndobva dzanobviswa simbi dziya ndobva ndabuda muchipatara ndakaita 3 days ndobva ndabuda muchipatara ndobva ndadzokera kubudiriro kuya kwandandiri ndobva ndagara ndakagara ndopa ndakazodzoka ndikauya kuno zvinhu zvacho zviri kundiremera ndiri kuremera ndiri munhu aitengesa. Gogo, takatarisa gumbo rimwe ripfupi kune rimwe zvakaita famba sei kuti zvinezvi gumbo iri zvisenge rapfupi vakatodembura rimwe kudembura gumbo vachirigadzira? Havana kudembura gumbo vachirigadzira, zvakaitika ndezvekutoti pandakakuwara pavaindiisa inonzi back syrup chiya chavanoisa chiya ichi chavanovhara chakaita kunge plaster chiya ndo chavaindiisa vachisiya paronda apa kuitira kuti kudreswa kuiswa mishonga. Saka ndakagarisa ndine chiback syrup icho ndongoti zvachitosvika 1 year 6 months ndine chiback syrup. Ndakaita zvokuchibvisa nekuona kuti hapana chikundibatsira kwachiri kundiita, chakutondiwedzera nokuti chinenge ndo chakabhendesa gumbo apa kuningirika kubhenda kwarakaita kunyanya muback syrup imomo nechironda ichi kutsemuka kwarakaita nokuti gumbo iri rakaita kuvhurika apa ravhurika rakakwadabuka uku kunoku ndobva ndaiswa chimwe chinogeza gumbo ndo chakabatanidza nyama apa ndokuti pakatovhurika ndo chakazobatanidza nyama chimushini chinobatanidza saka chakaita 2 weeks ndiri pamushini iwo ndokubatana kwapakaita paronda ipapa. Muri kutaura kuti mimi makanga marara asi makatozomukira makuchipatara makazonzwa here kuti paaccident apa accident zvakafamba sei nekombi uye pane vakararama vakarasikwa neupenyu here kana kuti vese vanhu makangobuda makakuvara? Ndakanzwa zvichinzi paaccident yakaitika iyoyi pakafa vanhu 5. Vakafa i5 havana kufira ipapo, vakafa i3. 2 vavaenda kunorapwa kuZambia ndobva vafira munzira pamwe chete mukombi mutongoti 5 vakafa. Saka ndomaitikirwa zvakaita inini patsaona iyoyo handina kuziva kuti chii chakaitika. Ndakazopepukira ndaa muchipatara, ndapepukira muchipatara nekunzwa vamwe vachitaura manje zvikanzi amai vari apo avo ndo vakakata wishi vanga vane murume wavo, amai ndo vaidhiraivha vanga vane murume wavo ndobva vanga vari muwishi ndobva vakata kombi. Kukata kwavakaita kombi iyayi ndokukudubuka kwavakaita. Pane mukadzi aizvitaura achinyatsondiudza, mukadzi iyeyo anogara muno muextension haana kukuvara zvikanzi yakakudubuka katatu. Ini pakandiraramisa ndandiri pasiti rechi3 kubva kuna dhiraivha rechi3 ndakapinda pasi pemasiti ndopandandikudubuka kwese kwayaiita ndandiri pasi pemasiti. Saka ndakaita vakaita zvokutocheka masimbi kuti zvowa ipapo. Mukadzi iye ndiyaenditsanangura kuti mugogo ndimi makapedzisira kubviswa mukombi imomo nokuti pama makapinda pachona pari pasi pemasiti. Saka vaitocheka masiti iwayo kuti vakubvisei. Ndobva imimi vakatomirira vakakuwara kokupedzisa vakatangisira vakakuwara chaizvo ndimi makatanga kutakurwa muchiendeswa kuParere Nyatwa. Ndokutakurwa kwandakaita ndichiendeswa kuParere ndakazongopepuka amangwana achona. Mataura kuti pamakati ndipei bhegi rangu vakati gogoma musina bhegi. Rakazowanikwa here bhegi? Ngo bhegi mundomu nemune zvitupa nemafoni rakazowanikwa? Bhegi rakazowanikwa. Kombi iya yakatakurwa yakubva patsaona paya yakutorwa nemapurisa yakuendeswa kuWarren Park andi ndokwa yakaendeswa. Bhegi riya ndobva radonha mukombi pane 2 weeks zvaitika. Saka kudonha kwarakaita mumwe mukadzi waifamba ndiyo paakanhonga bhegi riya iri ndobva avhura ndobva aona mamune mapepa angu aikosha musi iwoyo nokuti ndaida kunogadzirisa matitle deeds, mabhete evana muchato, madhete emurume, zvese zvaazvirimo. Ndobva afonera mwana wangu mukomana nokuti ndiwo wandakapedzisira kumufonera mangwana achona pakaitika tsaona ndopa afonerwa zvikanzi ndiani ari kundifonera pafoni yamai vangu andito zvaakataura zvikanzi ndini ndakanhonga bhegi. Mukombi rakadonha mukombi, kombi iri kuratidza kuti yakaita tsaona saka yanga ichitodhonzwa kuendeswa kupolisi kuWarren Park. Saka ndomadonha bhegi pandanhonga bhegi irore. Zvese zvirimo muchaona zvirimo zvinhu zvenyu.
zvimwe zvachona zvinenge zvisimwa zvitaurika hazvo, asi zvinokosha zvangu chaizvo ndakazviwana, ndototenda Mwari ipapo. Panoitika accident tinonzwa vanhu vanogara vachitaura nyaya yekuti itai mainsurance vekombi vedzimotikari. Imimi vekombi vachiri kukubatsirai here kana kuti vemukadzi wamuri kuti akanga achidhiraivha mota iri kunzi yakakata kombi? Hapana akambondibatsira kana mumwe chete, kana newekombi wacho haana kumbondibatsira, kana wewishi wacho haana kutombondibatsira, kana wewishi wemukadzi ndandichionana naye muchipatara imomo. Murume wake achitouya kuzomuona anga akangozobhandijwa ruoko mbichana, aitouya kuzomuona, aitodhiraivha, antoone mota iyo yakakuvara iyoyo, anga ane imwe yaitakura vana vekuchikoro achiendesa vana kuchikoro achivadzosa kumba. Hapana chavakandibatsira nacho nevekombi. Vekombi vachona ndakazovhunza musuno vekombi vachona ndichivhunza vamwe, zvikanzi kombi iyoyo yanga isiri yemuno kutaura kwavari kuita, asi anofanira kuzikanwa kana kuti dhiraivha iyeye akatodamburwa gumbo, rikaita infection, akatorapwa futi kuparire nyatwa mudenga maprivate doctor akatorapwa. Saka anzi akatotengerwa gumbo, ina asati ndamuona vanhu ndo vanotaura akatotengerwa gumbo, ane gumbo raanofambisa. Saka kureva kuti wekombi iye anotomuziva dhiraivha wachona asi haasi kuda kutaura chokwadi. Hapana akambondibatsira kana senti. Ende rake rachona randakaita pakaitika accident, mishonga yezvino ndeyekutenga kuchipatara kana dhiripi chairo. Mukuwa chaari kuvaka ndobva achengeta mari yake yekuti arofe imba yake. Mari iyo yakatoperera pagumbo ipapo. Achirapisa mai. Nadasa ida kuri kufaita iyo. Iye zvino zvikuku muri kurarama sei? Munogara nani? Muri kurarama sei? Chii chekuti munoti ndaita accident ndaita izvi nezvizvo ndisakwanise kuita izvi nezvi? Ndisati ndaita accident ndaizvitengesera, ndaihodha zvinhu zvangu ndichitengesa, zvimwe zvachona zvichiri mumba zvishoma zvakasara, ndaihodha ndichizvitengesera, ndaifamba kwese kunosvika kuGerenara kunosvika kumasmall stand, hapana kwandasingasviki, kana kushamva chaiko. Ndaiti fishi dzikachipa apa ndainotenga ndichirosta, ndinotengesa kushamva, tichitowana mari yangu tichizviraramisa tichibhadhara kukanzuro. Iye zvino kubva kukwara kwandakaita 2 years, mapepa ekanzuro ari apa anongokandwa, ekukanzuro wacho achivhara mvura, asi vakandiona ndakagara panze vanonditswira tsitsa vavhare mvura. Tovuka ndine 2 years mvura isina kana kubhadharwa, kudya kwacho ndekwekutambura. Watotibatsira watengawo chaatenga ondipawo. Vekuchechi vandibatsira apo nepapo, zvino apo nepapo varemberwa tawandisa kuti nenhamo muchechi vaindibatsira kubvira zvese upfu muriwo chi vaindibatsira, sei zvino varemberwawo anenge ati apo nepapo ndo pavanondibatsira. Upenyu hwacho hwakangondiomera nekuti ronda irona muri kuona ranga richida dhiripi, ningirikini betadhini kuti risangane riri mukati muchine ronda upo. Saka betadhini chaiyo takasvika pakutoishaya, taitogeza nesauti kuti risaite infection. Saka zvinhu zvacho zvakangondiomera, kudya chaiko zvese zvakandiomera, kurarama kwangu kuri kundirwadza. Pane makore mangani koko pamakaita accident? Ndiri kutosvisa 2 years muna Mei, ndakaita musi wa15 Mei. Taona uche zvekuti makatosvika pakugara pauche hongu. Makagara nguva yakareba zvakadii pauche? Pawirichair ndakagara ndongoti gore ne5 months ndiri pawirichair, nokuti makirachisi chaiwa ndandisingagone kufamba nawo, ndaiti ndikada kufamba ndodona nekuda kwokuti iri right ndorine simba apa pamuri kuona pane simba apa. Saka kuti nditange irori kufamba naro ruboshwe raindinetsa. Saka pawirichair ndo pandaigara. Wirichair haifambe mumatombo semurodhumu, inoda mutara. Saka ndaingoti pakufamba ouya unditakurawo ndoendeswa kuchipatara. Pana baba wepanext apa ndo vanitakura kundiendesa kuchipatara. Pakudzoka vakadzokawo kubasa ondidzoserawo pamba ndowagarira kuchipatara ikoko. Zvinhu zvacho zvakaoma. Kuuya kwamaita pano pachirongwa gogo, chii chamunoda kukumbira kuruzhinji rweZimbabwe kana kuti kune hurumende, kune vanokwanisa kukubatsirai? Chikumbiro changu ndechekuti kumbira kuti vandibatsirewo vanobatsira. Chekudya chaiko handina, kana kuti ndibhadhare mabhiruzi emvura yachona
vanongouya vachingovhara mvura, vakandiona ndiri panze ndochema osiya kuvhara mvura yachona. Saka zvinhu zvacho zvakangondiomera kubva kana gasi chairo rokubikisa, handina stovhu yemagetsi, ndobika negasi. Gasi chairo, huni dziri kuseri, ukatema chihuni chako uya undikandirawo kuti ndiwane kuisa pamoto. Upenyu hwacho hwakandiomera, kudya chaiko zvese kana sipo ndotosvika pakutambura zvokutoti handina kana chinondibatsira muupenyu, handina. Ndine mwana mukomana akadhipotwa kubva kuSouth uko, akabuda akati tikuenda kuchechi, haashande, akangogara zvokutoti kana sipo chaiyo kana zvese ndezvokungokumbira. Upenyu hwacho wakangondiomera kutaura chokwadi. Saka ndanchikumbirawo kuti ruzhinji rweZimbabwe vanogonawo kundibatsira, vandibatsire pavanokwanisa napo, nokuti zvinhu zvacho zvakangondiomera. Ndikurarama zvakaoma pazvese, hapana chiri nani muupenyu hwangu, handina chiri nani. Kunze kwegumbezi ndoti randakatenga gumbezi haripere nekukasika, nehembe haipere nekukasika, asi kudya uko, magetsi, kutenga gasi, zvese zvakandiomera. Kana wakati kuningirikini kuchipatara kwachona ndaifanira kuenda kufizio kwacho ndiri kutadza kuenda nekuda kuti mafambiro achona. Ndakatengeswa chibhutsu chandakatengeswa vekuchechi, vakanditengera chibhutsu ichocho. Ndasvika nacho anzi hachisicho chamuri kuda, gumbo renyu rabhenda harisi kupfekeka. Kana vekuchechi wacho kuti ndakangovaudza kuti bhutsu yacho anzi haisi kuita, zvikati ko vakatitengeserei, irimo mutoileto mubhutsu yachona. Saka zvinhu zvacho zvakangooma, zvakandiombera. Iko kwamamatenga havabvume kuichinja kana kuitora kuti kana tazoitengesa tokupai mari, vakaramba? Makambozviedza? Ndakatenga yekutanga, yakanditengera yekutanga yanga yakachipa yaita 400, ndobva vati havasi kuida kuchipatara kwachona, ende munotora iyi. Ndobva ndaisirwa mufoni, itori mufoni yandakatenga pedzisera yachona irimo. Ndasvika nayo kuya uko, zvikanzi dhokota akataura kuti hazviite kuti mupfekedzwe bhutsu yachona gumbo renyu nokuti rakabhenda. Kwanga anyora kuti tengai bhutsu iyoyo ndiani? Ndivo, ndidhokota iye akanyora. Ndasvika neyekutanga zvikanzi haisiriyo, endai kufizio. Kufizio ndobva vanditengesa yavakanditengesa, ndikatopuhwa mafotos ari umo, zvikanzi munotenga yakadai, ndoyakazotengwa. Zvikanzi dhokota akataura kuti gumbo renyu harisi kuita kupfekedza bhutsu, saka isusu hatigone kukupfekedzai. Ndikati ko mukapfekedza rinoita sei? Ndobva vaedza nepavanokwanisa, zvikanzi hariite. Saka zvinhu zvacho zvakangondiomera ini. Pane here pamakamboedza kutseketudza kuti muone kuti vanhu vemotikari ava vakubatsirai? Handivazivi vemotikari vachona, asi kumapurisa ndofunga mapurisa ndiwo anovaziva, nokuti pakaitika nyaya iyi mapurisa mota yawo chichi zvese zviri kumapurisa. Ini handisati ndakugona kufamba kuti ndingazvifambire, kana kuti kuwana mari yekuti ndingatsvage chimota chinondiperekedza kupolisi kuWarren Park, handisati ndazvifambira. Nevakaita accident pamwe chete havasati, hapana kana hwani kuti vese vari kufamba. Inini ndini hwani chete ndisiri kufamba. Vamwe vari kutozvishandira, vari kuita zvinhu zvavo. Uro wandakaona wachona umwe wandakaita naye mumwe murume ari apa, ari kutoenda kubasa. Saka hapana akambofambira nyaya dzacho, vakangogara nokuti vamwe vangu vari right. Asi inini ndini ndaremberwa nokuti handisi kufamba, handisi kudini. Mashoko amungade kutaura ekupedzisira, nekuti sekutaura kwamaita mati kune vakatorasikirwa neupenyu. Asi mimi nhasi uno takagara tiri kutaura nemi, hongu zvinhu hazvina kuringana, asi muri mupenyu. Zvinhu hazvina kuringana, asi ndiri mupenyu. Ndinongotendawo ivo Mwari vakandirwira patsaona ipapo, nokuti vamwe zveshuwa vakafa, ini ndiri mupenyu. Ndinototenda Mwari kuti Mwari makaita basa, makandichengeta. Zviri kurwadza zvo, mararamiro acho ari kundirwadza, asi zvingarwadze zvingadini, muridzi weupenyu ndiMwari. Kunyange ndikataura kana ndikarwadziwa kana ndikafungisisa, hapana zvandinowana mukufunga, asi ndinongotenda chipo cheupenyu, nokuti vamwe vakatofa. Vemuna Herbert Chitepo ndakangonzwa nevamwe amai vanouya vachienda kwaita usi vanondiziva, nokuti ndaimborima ikoko. Vanosvika nepano vachindoona zvikati kwakaitika rufu ikoko, pamakaita accident kune vakafa ikoko. Saka ndinototenda Mwari nokundichengeta kwavari kuita, asi kuomerwa kweupenyu ikoko ndo kwandiomera, asi ndiri mupenyu. Mataura nyaya yekuti mimi mukwasha wenyu aida kurofa imba asi akatadza, zvamungade kutaura kuti pamusoro pevana venyu, mwana wenyu musikana nemwana mukomana wamakazopiwa iwe ari mukwasha? Ndinotenda chaizvo kumukwasha wangu nemwana wangu iye musikana. Mukwasha wangu akandichengeta,
akandichengeta nokuti mukuwasha kazhinji kana asingadi ambuya pamba unotozviona kuti mukuwasha wangu handidi. Mukuwasha wangu akandichengeta zvokundichengeta zve zvandaiona kuti zvishuwaka. Mukuwasha akapererera parudo. Ndinomutenda mukuwasha yekuti Mwari vamuitire zvakanaka. Anga azvichengetera mari yake yekuti arufe imba yake yakakurisa kuti arufe, asi mari yese yakaperera muchipatara achindirapisa inini ambuya vake. Zvino ndinotenda chaizvo kuti Mwari kudai vamuitira zvakanaka mukuwasha iye. Mukuwasha ane mwoyo wakanaka, ane mhuri, ane vana 8. Zvokutoti pese paaita basa rekundirapisa iro, vana vake zvinomutaura kuno kumukomana aifanira kuenda kuform 6 akatotadza nekuda kwekushayiwa mari. Mumwe mwana ndakanzwa kuti vari kumba ikoko vana vairi havasi kuenda kuchikoro nokushayiwa mari, asi mari yakaperera pandiri. Akaita rudo rwake mukuwasha kundirapisa inini. Ndinotenda chaizvo nemwana wangu musikana iyeyo. Aiwa akandichengeta, kutaura chokwadi ndakachengetwa. Vakandichengeta, Mwari vavaitire zvakanaka, akandichengeta, hapana chakaipa. Ini ndini ndakangoda kubva ikoko nekuda kuti ndakamuremedzawo. Ndichingobva ikoko ndofunga ndakaita 2 months 3 months ndokuti 4 months mukuwasha achibva aitawo accident, ndobva arohwawo nemota mutaundi. Akatotsemuka bhonzo, akatorapwa kuHarare hospital. Akazoningirika, aingoisa mabheki sirabhu iwo, aingoiswa mabheki sirabhu. Iye zvino anani akuendawo kubasa kwake anotengesa kuMbare uko, ndokwaanotengesa musika kumaKebheji kuyawo, ndokwaanotengesa mukuwasha wangu iye. Si zvinhu zvacho zvakangooma kubva kuvana ikoko, mukadzi kuti ariitire mhuri yake iwo ane mhuri yakakurisa, zvinhu zvacho zvakangoremawo. Tinoona kuti muupenyu vakuru vakare vakati azvara sheshi azvara nhungu, azvara nhungu azvara sheshi, kuti kune mukuwasha wenyu akaita zvese zvaanogona nekuti aingoti ndimai vedu tese. Mhuri yeZimbabwe nhasi uno tina Gogo Damson avo vakaita tsaona makore 2 apfuura, asi zvinhu hazvina kumira zvakanaka nekuda kwekuti mararamiro avaiita vachitengesa vachimhanya vachizviriritira avachakwanisa kuita. Kutaura kuno vari kuti chikwereti chemba chiri kuramba chichikura. Mukuwasha akanga achengeta mari yekuti atokwanisa kana kurufa imba yake, iko zvinezvi akatotadza nekuti mari yese akarapisa mai vake, ambuya vake. Mukuwasha iye akazoita accident zvakare. Tinoziva tiri vanhu vane rudo, tinobatsirana. Kuuya kwataita zvinonzi izvo mbudzi yazvarira pane vanhu kuda kuti itandirwe imbwa, uye tikakwanisa kuita muonera pamwe chuma chemuzukuru, tinokwanisa kutakudzana naGogo dambudziko ravainaro. Tinoziva munokwanisa kubatsira zvakare nemazano. Chii chavangaita kuti vakwanise kubatsirwa zvakare, kunyange nevaridzi vedzimotikari dzakaita accident apo pakaita kuti ivo vasvike pakukuvara? Munokwanisa kutibata panhamba dziri kubuda pachivhitivhiti. Tisangane zvakare muzvirongwa zvakasiyana siyana zvatinokunzirai pano paDestiny TV.